Yeah, ICP isangoma paripiti kunyange vakatumira matsikirira atinda mbovu medifiti upedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe dzimwe ndiringe baba ishamwe nditarire asi upedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe dzimwe ndiringe baba ishamwe nditarire usiku takarara ivo vachifamba kunanga kunanga vari kuda kuti chese chandichabata chigoparara asi ini nchangonamata kuna Mwari zvangu ndongonyarara ndozviziva pachakandahakata vachaona makata munditarire pandichafamba pedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe dzimwe ndiringe ishamwe nditarire asi wopedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe dzimwe ndiringe ishamwe nditarire ishamwe nditarire ishamwe ndikavhire ini nesimba rangu handingazvikwanise mapapiro enyu andipfumbamire ndashaya chandovengerwa ndakavatadzire kunditsoma nekuhope yakomana here chishuwo chavo kuda ndimuke chachando asi Mwari vekudenga vandirwira hondo ndowiponi yangu ndochangu chombo opedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe dzimwe ndiringe baba ishamwe nditarire asi opedza ndarota usiku ndirere samatenga ndiringe vanoda ndipfuure nepamwe